tente onore to turi e kikumayo apongo wa ye pasia perao kuti wakana kawese wanogunga nitoko mazita anoda ito niripo mazita mazita anoda ye Masita anoda ye eita Masita Masita anoda ye eita anoda eita kudenga ndiripo pamusiwo wanomuka wakafangu na Kristu anoona mbiri uru yakewo apo wasaruzi wanosangana kumushako Mazita anoda itwa ndiripo Mazita Mazita anoda ye anoda itwa Mazita Mazita anoda ye itwa Mazita Mazita anoda ye itwa anoda itwa kudenga ndiripo Gati bate basarake kuti rino sopera Gati shuma ile rudo wa mari Izo jesu ano uya kutura wanu wake Mazita anoda itwa ndiripo Mazita Mazita anoda itwa ndiripo Mazita Mazita anoda itwa ndiripo Mazita Mazita anoda itwa Anoda itwa kudenga ndiripo Ritanyi tsurine itzi kuru Jesu uno uya se Farai wafambi tenda imani Jesu uno uya se Uno uya Uno uya Jesu uno uya se Jesu makomo iwi Jesu Jesu uno uya se nye nye ya kafa iwe nebiri Jesu uno uya se uno uya uno uya uno uya Jesu Jesu uno uya se Ganza taura ne mana na yo Jesu uno uya se Apo pachecha kunyi kaze se Jesu uno uya se Uno uya Uno uya Jesu uno uya se Siri noti ne kute ne ka Jesu Jesu uno uya se Jambu puricho ne kukufuta Jesu uno uya se Uno uya Uno uya Jesu uno uya se Tite pasi, tino shatirwa Tichite Jesu uno uya se Waruwa wanda wa wanu wafamba Jesu uno uya se Uno uya, uno uya Jesu uno uya se Suarangu muponesi kuno penya pomore ora mete zaka kaipa sino zodi fikatira apohope zani bata basiso ango afi
te so wa ze se gara ile ne pa wo si ku ko na je mo ru fo wango e kombo re re do mo ka de sa te da da mba sa de cha na ka ne pa ze ra Mambo apinda kuku zoti
Titonga, Tichamira Senyi, Apo Mabo Apinda, Jakavikwa Zichawoneswa, Apo Tapinda Pakutongwa, Zemu Moyo Tino Ziliwana, Mabo Apinda, Apo Titonga, Tichamira Senyi, Apo Mabo Apinda, Achafara Pakutiwona, Kutitateka Nguo Chena, Dizo Kune Sukungo Naka, Sangana mkatime basa na mwari. Tunovimba. Tichakombore kwa panguwa ino. Ya tichawa. Nekushumira, nekuziza. Mkatime basa na mwari. Chiziza, shukura mwari. Ratisha wana kubwa mkati. Me baiberi. Puku jene na mwari. Panguwa ino. Tinokumbira kutika na uri paduze. Mumeno mwedu pahari papo. Tingawa page go. Ne baiberi shukura mwari. Tive tino wane mkana wakuri shandisa. Tipa kuziza kwedu, tisha shandisa zukuru. Shukura mwari, tutakutimutewelele. Mavesi atinenge tiri kuziza. Mwari wakudenga atikomborele. Mwene mwe kwa ari ipapo. Tino tenda edu. Musoro wenyaya wedu. Pazua, ranasi, kana panguwa ino. Unotiwo rutongo, pachirungu. Tingati isu judgment, rutongo. Rutongo kana tichicherechedza mazivira atinaita vazhinji
Rutongo harungo uyi pasina mutemo wakaiswa. Mutemo hauisirwe kuti vanhu vatongwe, asi unoisirwa kuti vanhu vagare vane mufaro community sedu matinobva mukati medzinyika. Hapana nyika isina mutemo, hapana musha usina mutemo, hapana guta risina mutemo, hapana institution kana nzvimbo ipi neipi ine vanhu vapenyu vanorarama isina mutemo. Panguva ino toda kuona zvakare Mwari ane mutemo yaakapa. Mushure memutemo kana ukaputswa, kana even usina kuputswa, pane rutongo runouya. Pama nguva ino yeshoko raMwari ratinaro, musoro wenyaya uchiti rutongo, ndinovimba kuti mumwe nemumwe atoregister mukati mepfungwa dzake kana musoro make nyaya yerutongo. Vamwe patinonzwa nhau yerutongo, tinonzwa kutya, tinonzwa kudedera. Asi rutongo harupo kuvhundusira vanhu, harupo kuti titye, harupo kuti titye Mwari. Mwari wedu hazi Mwari anotyisa, asi ndiMwari ane mufaro sezvese zvatinodzidza mukati meshoko raMwari. Bhuku raJohn chapter 3 verse number 16 rinotiro, nokuti Mwari wakade nyika nokudaro wakaipa mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe oga, kuti ani nani anotenda kwaari awane upenyu husingaperi. Asiwo vasingatendi mavari zvakare, pavanoshaya upenyu husingaperi, pane rutongo ruripo. Rutongo hazvingorevi badzi kuparadzwa kwevanhu kana kutsva kwevanhu kana kuendeswa kwevanhu kugehena sezvingataura vazhinji. Rutongo zvinorevawo vakaita zvakanaka vanowanawo rutongo rwavanopiwa vachipiwa mubayiro yavo. Tinoona isu vana pavanonyora maexaminations avo, rutongo runozouya. Vamwe vanouya nerutongo rwemayu, vamwe vanouya nerutongo rwemaa kana kuri kuno kuZimbabwe, kupasa uko. Saka kupasa rutongo, kufoira rutongo. Asi pane zvinenge zviga zvatinenge taisirwa mushure merutongo. Naizvozvo mukati merino pasi, Mwari paakasika nyika haana kuti siya takadaro. Akatipa mwanakomana wake kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa. Kureva kuti pane muhoro kana pane rutongo pekupedzisira, Jesu tamupiwa. Naizvozvo pazuva ranhasi ndinovimba Mwari wokudenga achatikomborera mukuterera shoko raMwari. Vhesi redu rekutanga ratichawana pazuva ranhasi richatitungamirira pachidzidzo chedu cherutongo. Rinowanikwa kubhuku yamabasa, bhuku yamabasa chitsauko 17 verse number 30. Toda kunzwa isu kuti Mwari ane rutongo here ruchavapo panyika ino, uyezve kana ruripo ndiani anenge achitungamirira parutongo urworwu? Ngatinzwei muverengi wedu. Naizvozvo Mwari wakarega hake kurangarira nguva. Naizvozvo Mwari wakarega hake kurangarira nguva dzokusaziva, dzekusaziva. Asi zvino unorayira vanhu vose, unorayira vanhu vose kose kuti vatendeuke. Kana vanga vakateerera muvereki, Mwari ngaakumbure kuverengwa kweshoko rake. Mwari akatara zuva raachatonga naro nyika nemuchinda waakagadza. Chandinodira Mwari, Mwari haiti chinhu asina kuzivisa vanhu vake. Tinozviverenga kubhuku raAmos chapter 3 verse number 7. Zvikasinzi Mwari kubva kare nakare, kubva nyika ine ichisikwa uyezve isati yasikwa, Mwari haasepuraizi vanhu vake. Hapana movement yaakaita kana kushedzero chaakaita kana kuparadza vanhu kwaakaita asati azivisa vanhu vake. Naizvozvo parutongo rwatakatarisana narwo, Mwari ari kubudisa pfungwa inokosha kuti Mwari akatara zuva raachatonga naro nyika yose nemuchinda waakagadza. Iri kunzi nyika iyi haizi nyika yeBotswana badzi, iri kunzi nyika haizi nyika yeZimbabwe badzi, haisi England badzi, haisi United States of America, haizi China yega, but is the whole universe mpasi rese. Even zviri munyanza zvichatongwa, nokuti muridzi wenyika pana Genesis 1 verse number 1 anotiye, pakutanga ndakasika denga nenyika. Zoreva kuti nyika iyoyo ndoyaari kutaura omene kuti ndakatara zuva randichatonga naro nyika nemuchinda wandakagadza. Kana vakateerera zvakanaka,
Na kuti ufarire na unu nyayai inot. Mwari hatongi nyika ino asata zivisa wani. Apa hato zivisa wani. Regae ni mungu zorire mkatibe shokura mwari. Ukanda pa book ya Genesis chapter 6. Mwari waka zivisa noa. Uza wani kuti mfura ichanaya. Uza wani mwake areka. Pane waka terera iye noa ne mwari yake. Pane wasina kuterera. Zware rutongo rakashika. Pana chapter 19 ya Genesis. Mwari ano shanyina Sodoma ne Gomora. Ano raira kuti wakumana endai mundo paridza. Mukati meguta re Sodoma. Nekuti ndiri kuda kuparadza guta. Asi wana wana kuterera. Now, ukaenda panguwa ya Jesu Kristu. Ano taura zvakare ku New Testament. Seja zvakanga zvakaita pamazuva anowa nepamazuva aLot. Vanhu vakaudzwa asi havana kuterera. Chavaiudzwa chii? Maringe nezuva rerutongo. Vesi yobva yati ndozvazvichaita pamazuva ekupedzisira. Vachaudzwa nenhau dzerutongo asi vachati haiwa vanoita havo musere. Ndiripo pano panguva iyo ino vanhu vamwari ndoda kuzivisai zviri official. Tiri kutodeedzera kuti rutongo ruriko asi wakagara pawakagara. Dzimweni dzenguva uri mugarden uchinzwa wireless. Dzimweni dzenguva uri kudriva. Dzimweni dzenguva wakarara mumba mako. Dzimweni dzenguva uri pachigayo. Dzimweni dzenguva uri mundege. Rutongo ruchavapo nerimwe zuva. Zvino rutongo zvaruripo. Chinyi chauchaita kuti rutongo rive rutongo runenge ruchikunakira. Toda kunzwa muberengi tinzwe kuti chii chichaitika pakutongwa. Uyezve zvichafamba sei. Ndiani anenge ari involved. Ndiani anenge asipo. Ndiani anenge aripo. Chii chichananganidzwa parutongo. Muverengi asati averenga. Toda kuti mutereri. Pauri ipapo, ziva kuti parutongo hausi kuzopukunyuka. Kupukunyuka kwako kuva unotongerwa kuti wakaita zvakanaka. Kwete kuva unotongerwa kuti wakaita zvakaipa. Saka pasi rese hapana ari kuzopukunyuka rutongo. Mparidzi chapter 3, verse number 17. Ndakati mumwoyo mangu. Mwari ndiye uchatonga wakarura manu wakaipa. Ndiye uchatonga wakarura manu wakaipa. Mira muverengi. Hanzi na mparidzi panapa. Solomon murume wenjere zhinji. Zvikasinzi ndakati mumwoyo mangu. Mwari ndiye achatonga wakarura manu wakaipa. Vanhu vazhinji vanonamata Mwari. Vanofunga kuti rutongo runovinga vakaipa badzi. Kati Bhaibheri shoko raMwari riri kujekesa nekubudisa pfungwa iyi kuti hapana anosara vacho vakarura mai vavo. Munototongwa kuti makasvika here palevel pakapasiti yamaifanira kusvika maringe nekururama. O makangoita kokururama kadiki kana kuti hamuna kuita zvakaperera. Uyezve muchahoreswa kana kuti muchabhadharwa zvichaenderana nekururama kwamakaita. Zvimwe chete nevakaipa vachaparadzwa zvakare zvichienderana nekuipa kwavakaita. Mbavha haisi kuzobhadharwa zvimwe chete nezvichaitwa diabolos anova munyengeri wepasi rose. Saka munyori webhuku ramuparidzi anoti iye ndakati mumwoyo mangu Mwari ndiye achatonga wakarurama nowakaipa. Saka hapana anopukunyuka. Vakanaka vachatongwa, vakaipa vachatongwa. Saka haugoni kurarama uri pafenzi munhu waMwari. Haugoni munhu waMwari. Saka ndiri kutaura shoko raMwari. Ndoda kuti uzviitire silent prayer. Wozvibvunza pawakagara ipapo, pawakarara ipapo, pauri kufamba kuti zvino kana rutongo ruchiuya pane vakarurama nevakaipa ini ndiri kusaidhi ripi. Hakuna achapukunyuka. Pedzisa vhesi munhu waMwari. Fambai nayo vhesi iyoyo pamasira ipapo. Nokuti nguva iripo. Nguva iripo. Yeshoko rimwe nerimwe. Nebasa rimwe nerimwe. Ai, Mwari ngaakudzwe vanhu vaMwari. Zvikanzi nguva iripo. Pane mashoko atiri kutaura pazuva ranhasi. Haperi akadaro mashoko iyayo. Nguva iripo, shoko iroro richananganidzwa nemufungo mumwe nemumwe. Mwari haasi kuzozvinyarara sara zvakadaro. Umwe munyori webhuku rinonzi Great Controversy, wandinofarira,
ano nyora chibudisa fumbai shikanzi pakutonga uku hanzi zvese zvatiri kuita zviri kurekodwa muchirungu with terrible executiveness shikanzi hapana chinopotswa even dot ne koma yekutaura kwatakaita vamwe vanotaura vachiti vari kutamba mukutamba ikoko mwari achazvinananidza kuti kamutambiro kawaiita ikako kaiva kakarurama here kana kakaipa hapana shoko rimene rimwe nechatakaita chichapukunyuka pazuva iroro wedha chakanaka kana chakaipa ah munhu wamwari zvauri kuita mukati moupenyu hwako pane dzimwe mhaka dzatakaita tikati dzarova pane umwe muimbi wandinofarira akashayika kare kare muimbi wenyika ainzi Sekuru Gora kunyika kwedu kuZimbabwe kumusha akati iye kana ndafa ndiri gei pachuru nekuti kufa kwangu zvarova bati shoko ramwari rinotiro even ukafa wakataura zvichatongwa zvawakataura nezvawakaita pawakatsika nezvimwe zvatakaita kumabhodha nezvatakaita mudzindege nezvatakaita taenda diaspora mwari achazviteerera kune mutambo wokumusha kwedu achati sport sport ndinoteera zvese zvamakaita kana zvakanaka kana zvakaipa mwari ngaavongwe kana zvakanaka asi kune kuchema nekuungudza asi tariro ichipo nokuti rutonga risati zvasvika inda panafe vakorinde wechipiri chapter 5 verse number 10 toda kunzwa kuti parutongo urwu chii chinenge chiitika nokuti isi tose tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chekutonga chakristu mumwe nomumwe apiwe sezvaakaita nomuviri sezvaakaita kana zvakanaka kana zvakaipa waiziva here munhu wamwari hanzi tose tinofanira kuratidzwa koseiko mwari achiti tose nokuti takasikwa nemufananidzo wamwari tiri chisikwa chamwari saka muridzi wedu ndiye ari kutaura zvandakakusikira wakaita here nemuviri shoko ramwari robva ratiro kuna Akorinde chapter 6 robva ratiro muviri yenyu itembere yomweya mutsvene saka muviri iyi kana tisina kuishandisa sezvaakataura iye mwari shoko ramwari rinotiro ndichacherechedza nekunzvera zvamakaita nemuviri kana zvakanaka kana zvakaipa chiiko chatinogona kuita nemuviri chakanaka vanhu vamwari kufamba katichinda kuvhangeri kufamba katichinda kundobatsira vari kutambudzika kufamba katichindowadzana pane zvakanaka nevamwe kufamba katichinda kundonamata mwari uyezve kushandira dzimuri dzedu ko zvakaipa zvatingaishandisa muviri zvii vamwe kandova neta upombwe ko zvimwe zvii kushandisa muviri kundoba ko zvimwe zvii zvatingaita zvibhakera ko zvimwe zvatingaita zvii kusuta mbanje kuzadza muviri wamwari neutsi toxic kuzadza dai mwari aida kuti tisute mbanje aipamwe aida yakaisa chiming vanovaka pane rinopasi vanovaka makicheni vakangwara vanosiya papulani yese hapasari chiming nokuti utsi hunofanira kubuda asi temberi yamwari iri kuvharira utsi mukati zvikasi kana zvakanaka iniwo paridza handitozivi kana zvakanaka mwari achatonga kana zvakaipa mwari achatonga asi kuipa kwacho manje unozoona kuti mbanje dziya nemasiga ese atinotsuta anokanganisa muviri yedu zvoreva kuti mwari achatonga takaita zvakanaka here nemuviri vamwe ndivanosuti vano mwadoro kana wari mwadoro unoparadza misha uchituka vanhu miviri yamwari tiri kuiabhusa here kana tiri kushandira zvakanaka zvikasinzi neshoko raverengwa nemunhu wamwari mwari achatonga zvatakaita nemiviri yedu kana zvakanaka kana zvakaipa kana zvakanaka kana zvakaipa wakaitei nemuviri munhu wamwari wakaitei nemuviri wawakapiwa zvazviri kungoreva nezvekuti muviri wacho hausiri wako kune rutongo rinouya munhu wamwari vamwe vakaabhisa muviri vamwe vakatokutonyanyisa kushanda chaiko ikoko kunyanyisa kushanda zvekutadza kuzorora uchatongwa nekuda kwaizvozvo vamwe kusageza chaiko 2 days munhu asina kugeza ofa
famba vanhu vachishaya kuti vakomana munhu ane kugeza ikoko kusageza muviri wamwari tichatongwa nekuda kwaizvozvo vamwe vedu even kusapfeka zvakanaka isu zvakanaka tiinazvo kusapfekedza muviri iyoyo tichatongwa nokuti shoko ratiro zvakanaka nezvakaipa zvatakashandisa muviri tichatongwa namwari uri pauri munhu wamwari wakashandise muviri wamwari wakaita zvakanaka here nemuviri wamwari kana wakaita zvakaipa vamwe havana kudya chaiko vasiri pafasting vakashungurudza muviri wamwari havana vakazvinyima zvokudya muviri ikanetsa vakakonzera maulcers mudumbu wakaita here zvakanaka nemuviri wamwari vamwe vakagutisa anondorara achishungurudzika iri nguva yekurara otadza kurarawo oita mahallucinations panguva dzeusiku achirota zvakaipa zvese izvozvo vana vamwari tichatomba pane zvatakashandisa muviri yedu aiwa iri pavhesani muna vamwari itai pana Paris chapter 12 toda kunzwa manje murutongo kuti chii chaitika chapter 12 verse number 14 nokuti mwari uchatonga basa rimwe nerimwe mwari achatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvose zvakavanzika kunyange zvakanaka kunyange zvakaipa tamba mabasa manje basa rimwe nerimwe ratakaita kune vanhu vakaita mabasa vakatoisa mutero kuti hurumende hurumende dzikati magonda kusenza zvakanaka asi mwari achiti hamuna nokuti muri mbavha kune vanhu vakasevedzera dzimhuri vakanzi vagonesesa asi mwari anoti hamuna saka mwari achatonga kamusenzero katakaita basa rese ratakaita nezvakavanzika mudikani kune vanhu vanorumbidzwa kunzi vagona muupenyu asi chavanenge vagona vanenge vanochidzura pakavanzika vamwe vanonodzura zvibambo vosvika pakufa pasina anoziva asi iye paakandotsika ndiye anopaziva mwari ngaavongwe neziva iroro mwari achazvitonga kune vamwe vakarasa vana vasina kumbozikanwa kuti even pamuchato wake akanga arasa mwana mwana uyu izvikanzi izvozvo kana tisina kuzvireurura zvichavhukunyurwa tigopinda murutongo rwerufu rusingaperi saka shoko ramwari kana richiti zvakavanzika kune zvimwe zvaunoziva iwe wega zvaunoziva kuti izvizvi hazvina anofa akazviziva ende uchitosvikawo pakufa kusvika pazuva ranhasi pasina akazviziva asi mwari wokudenga ngaavongwe anozviziva ndozvaari kuti kunyange zvakavanzika zvakavanzika ukaona shoko ramwari richiti zvakavanzika harirevi zvawakaudza hama yako kuti iwe ndiwe bhururu wangu shamwari idzichengeta muhana yako hazvichina kuvanzika mwari kana achiti zvakavanzika ari kureva zvaunoita uri weka zvausingari kuti kunyange bhururu mudzimai kana murume kana mwana kana any of your relatives azive ndo zvakavanzika zvaunobheja kuti ndingaisa zvangu ndafa pakuti zvizikanwe izvi zvikanzi tichatonga kune rutongo mudikano but izvozvo zvacho zvakavanzika kune zvimwe zvakanaka futi zvatakaita izvo zvakanaka zvaukatoti haudi kuti zvizikanwe mwari achazvitonga kuti sei waiwadasinga wai sei waiva usingadi kuti zvizikanwe izvo zvakanaka uyezve zvakaipa achazvitonga kuti wakazvivanza ukasareurura mwari achatonga ndakuona parutongo kuti matongero anoita mukuru kana achitonga pamazuva anotevera anotonga here sematongere anoita vatongi verino pasi kuhigh court kumajistrate court pamwe chete nekucivil court pane here zvigaro zvinenge zvakagarwa pane mabhuku here achazarurwa parutongo rwezuva iroro uyezve parutongo rune magweta here ende zivai vana vamwari gwaro richanyanya kushandiswa parutongoro igwaro remutemo wamwari
rinowanikwa kubhuku raJames kana Jacob, hatisi kuzoverenga chapter 2 verse number 11 na 12 tichienda nayo zvikanzi ndo rinenge riya yakushandiswa iroro constitution yedenga inosubscribe zviri mwari inobudisa umwari kuti wakamba here kana wakamba utongwa hauna here kana usina utongwa ndo main document inenge iripo pazuva iroro muno wamwari inamana Daniel chapter 7 Daniel chapter 7 verse number 9 tinakuona kuti chii chakaitika chii setup yerutongo rwemukuru inenge yakaita sei verenga munoma ndikaramba ndakatarira Daniel anoti ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvavo zvagadzwapo zvigaro zvaushe zvagadzwapo Mumwe wakakwegura pamazuva ake wakakwegura pamazuva ake akagarapo miramuri wamwari ipapo anonzi ndakatarira ndikaona zvigaro zvikarongedzerwa kuda kuti muzive vanhu vamwari kuti nyaya yejudgment its a serious business pamberi pamwari mwari anotorongedza zvigaro zvigaro zvaanogara kuti agotanga nyaya yejudgment and verse yabva yatiwo ndakaona mumwe akakwegura pamazuva ake akagarapo arikunzi akambegurayo kana uchidzinga nenyaya hadzizi girozi ba hazi Adamu ba havazi pasta vari kupanza panguva ino hazi maelder echurch havazwana man of God vemachechi ari kusumuka havazwakomana vemaministry havazwafundisi havazi maarchbishops havazi masaindisti havazwatungamiri vedzinyika verino pasi even majudge emasupreme courts kana mahigh courts havazivo badzi uyu murume uyu aiva akakwegura pamazuva zvazviri kureva kunzi akakwegura pamazuva hazvirevi kuti ane 90 years kana 60 years ari kunzi before makore avapo before my days avapo iye wakanga aripo he is older than time vandizveroroma uyuyu kusati kwatanga kukaundiwa kunzi 1 AM mangwanani akavapo madekwana akavapo akanga aripo ndiye anonzi anoti pakutanga before the beginning began aivapo aiva kuseri kwepakutanga ndiye akadzika omene kureva kuti zizahoho mwari mbune chikukutira chedenga changamire omene vakasvika vakanita preside nyaya yejudgment kureva kuti its a serious business pamberi pamwari serious business hapana kutuma ngirozi parutongo hapana mudikani hapana kutuma vakomana vakatrena law padero pasi LLB hapana kutuma vakomana vakadzidza zveconstitution yerino pasi hapana kutuma vane madegree asi pakadzika muridzi wemadegree nemuridzi wevanhu nemuridzi wemutemo verenga munhu wamwari upese vhesi iyoyo tanga tisina kuipedza nguvo yake yakachena sechando nguvo yake yakachena sechando uye vhudzi remusoro vakakangaraaita semakushe akanatswa chigaro chake choushe yakanga iri mirazvo yomoto chigaro choushe vakomana mira munhu wamwari ndakaona muhaikoti magweta achiti my lord vachirifeya kumunhu akabarwa nemukadzi uyu murume uyu anga akagara pachigaro hanzi chigaro chacho chaibuda mirazvo yemoto kureva kuti ndimwari mbune verengai munhu wamwari makumbo acho uri moto unopfuta makumbo acho uri moto unopfuta rwizi rwemoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake rwizi rwemoto rwaiyerera kwete rwizi rwemvura rwemoto rwaiyerera ruchibva pachigaro chemukuru waiti ukatarisa kuseri kwechigaro hauoni kunobva rwizi rwaitangira pachigaro ipapo ruchidzika ari mafashamu emoto Dhaniera akazviona akashamisika izvi zvese izvi zvaita kurongedzera kana kuprepare judgment yaizoiswa panyika zvigaro zviripo zvigaro zvemoto muridzi wenyika atarisana
nenyika atarisana nevakomana nevasikana vaita zvakanaka pachivandi vaita zvakaipa pachivandi vaita zvakanaka mudima vaita zvakanaka padze nevamwe vasina kumugamuchira nevamwe vakamugamuchira zvikadzi asi kuzotonga zvine fevha murume uyu hagamuchiri fufuro murume uyu hagamuchiri mari yekuseni murume uyu haabraibhike nekuti pachigaro chake oredi pari kutobuda moto pari kutobuda moto mudikani kana wakambopinda wamakotsi kana pakaita koti inoti magistrate kana kuti judge panobuda moto hamugariki vanhu vanotiza vanoti mashura mukoti asi uyu murume uyu akasika denga nenyika mwari womene kana chigaro chake chikasabuda moto he ceases to be god he's not an ordinary god ana small letter g this one is the god who created heaven and earth and without him nothing was created aka create something from nothing aka taura zvikaitika and even zvigaro izvozvo atoda kutobhiliva ini kuti wakomana wanadhana hawana kutonyasokuona nokuti mind kana kuti brain dze humanity dziri finite hadzinyasi kuunderstanda they can't comprehend umwari hwamwari hadzikwanisi kuunderstand pfungwa yandiri kubudisa munhu wamwari ndeyekuti nyaya yejudgment it's a serious business pamberi pamwari rakadzika mwari ikaseta zvikakonzera kuti zvigaro zvigadzikwe zvikatokonzerawo kuti Daniel aone mwari achigara pachigaro kwacherechedza kumwe kose bhaibheri rinototi mwari aone kukamuona unofa vana mozi vakada kumuona vakatadzwa musana vana vaisraeri kubhuku radeuteronomy vaida kumuona zvikanzi gadzirai vakakirina misasa zvikanzi mwari auipa netsvina zvikasidza akuuya mwari zviendai pagomo zvikanzi vakatarisana negomo mwari paakadzika gomo rakapfungaira kukaita kudengeneka kwenyika nekutinhira zvikanzi aiwa mozisi zvakwana chipedzerana namwari wako hatichadi kumuona bati pazuva iri rutongo Dhanieri akabvumidzwa akamuona zvikanzi akaona vadhara vakanga vakachena bvudzi navo rakaita semakushe ewai vakadzika vakagara akagara pachigaro chomoto yaperere munoma vesi number 10 wanga wavereke number 10 uye pamberi pake pakanga pamira zvuru zvegumi zvezvuru pamberi pake there were 10,000 kutonga kukatanga mazuru nezuru zvengirozi zvikati ngirozi padzakangouya dzichimira ndodzaiminista pamberi pamwari padzakangouya dzichimira badzi zvikasinzi kutonga kukatanga bhuku dzikazarurwa hauna kunzwa munhu wamwari nemhakayeiko kutonga kwatanga ngirozi dzasvika paakangoona ngirozi vhesi katiyo pandakangoona 10,000 of angels thy minister around the throne of god zvikanzi and therefore judgment ikatanga nemhaka yei nokuti kangirozi ndo dzinowitinesa pawakamitisa mwana wevanhu ndo dzaiwitinesa pawairova vanhu ndo dzaiwitinesa pawakaita amdiropari ndo dzakawitinesa pawakatuka amai ndo dzakawitinesa pawakachita muexamination ndo dzakawitinesa pawakanyeba ndo dzakawitinesa saka mawitinesses aivapo airekoda everything with terrible exactness kaenda bhuku ramapisarema rinokuudza kuti kune vatumwa vamwari vanochengeta vanhu vamwari every day munhu wamwari zviri kurekodwa mwari ana bipire information information inouya akazvigarira nokuti zvinhu zvemukuru zvakarongeka ende vakomana vacho ava vaiminista pamberi pamwari mangirozai hadzizi zokuti nobozotanga wafonera woti ndipeiko keshi yako aiwaka vakomana vacho vakarongeka nokuti ivo havazivi chinonzi kutadza mukuru agara zvikasinzi ngirozi dzaiminista padhuze naye ngirozi dzaiminista padhuze naye dzakavapo kutonga kukatanga verenga tidzwe munhu wamwari yanga yaperera number 10 ine pana revelation zvakazarwa chapter 20 verse number 12 kutonga kwatanga zvasetwa zvose mukotrum verenga munhu wamwari tidzwe ka bhuku dzichazarurwa kaipapo pane bhuku mada wamwari makotsi rino pasi akatotora pakoti yemukuru verenga munhu wamwari
Ipapo ndakaona vakafa vaduku navakuru. Ndakaona vakafa vaduku navakuru. Vamire pamberi pechigaro choushe. Vamire pamberi pechigaro choushe. Bhuku dzikazarurwa. Bhuku dzikazarurwa. Neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Vakafa vakatongwa nezvakafa zvakanyorwa mubhuku. Vakafa vakatongwa nezvakanyorwa mubhuku. Sezvavakabata. Sezvavakabata. Vana vamwari kufa handiko kupukunyuka. Vesi yatiyo rutongo parwakatanga. Izveni vakafa bhuku dzakazarurwa kuti akafa nei akafira kusmall house. Akafa nei akafa netototo. Akafa nei naakizidenda achienda kundoba. Akafa nei akafurwa neputi ari amdiroba. Vana vamwari izveni vakafa vachatongwa zvikanzi nebhuku yeupenyu yakazarurwa. Bhuku yeupenyu iyi ndiyo ine mazita evanhu vamwari vakashandira mwari vachirarama according to God's will vakachengeta mitemo yamwari yakakwana vachiita sezvaidiwa namwari. Ende bhuku yeupenyu iyi cherechedzai vana vamwari kune vamwe zvakafa vasina kuwana mukana vasina kuwana light yavatowana iwe pazuva ranhasi yekuzvakanaka zvaidiwa namwari but vachaponeswa nekuda kwezvakanaka zvavakaita panguva iyoyo even vakanga vasina kuwana light. Mwari asi munhu munoma but nhamo kwauri wakateerera mharidzo yanhasi nekuti judgment yatouya kwauri watoziva kuti zvakanaka zvichatongwa zvakaipa zvichatongwa wakaropafadzwa achabata sokwei zvikasinzi kune bhuku yeupenyu. Bhuku yeupenyu payakazarurwa nevakafa vakatanga kutongwa. Vana vamwari vanenge vachiti vakatarisa pamutemo votarisa pane zvawakaita kana wakanga uri correct wotika. Bhuku dzikazarurwa pane imwe bhuku zvakare. Ndinoda kuti mucherechedze Malachi chapter 3 verse number 16. Ipapo vaisa Jehovha vakataurirana. Eka. Jehovha akateerera. Jehovha akateerera. Akanzwa. Akanzwa. Bhuku yekurangaridzwa ikanyorwa pamberi pake. Bhuku yechirangaridzo. Nokuda kwavanotya. Nekuda kwevanotya Jehovha. Vachirangarira zita. Vachirangarira amen. Vachirangarira zita remukuru. Vana vamwari. Kune bhuku yeremembrance ichanyorwa vanotya Jehovha vachadzirangarirai zvaakaita. Ndoda kuti vana vamwari mucherechedze just a good example. Kaenda pabhuku raIsaiah chapter 38 uchidzika kana ndisina kukanganisa Yesu cherechedze inotiyo zvino Ezekiya rutongo rwakati rwavuya akanzi uchafa nokuti wataridza vanhu vasingafani kuziva masecrets emupamako wataridza vauyi. The pagan people wavataridza zvavanga vasingafani kutaridza naizvozvo uchafa hanzi nebhuku Isaiah achipedza kutaura asati apedza ruvanzi Ezekiya akatarisa chidzidzo chemba akati Mwari remember my record check my record zvikanzi Mwari akamurangarira I want to believe book of remembrance zvakanaka zvakaitwa nevanhu vamwari zvicharangarirwa zvicharangarirwa. Zvakanaka kuti uri mupenyu ushandire Mwari. Kushandira Mwari kunokuita kuti upike upinde mubhuku rendangariro. Mwari achakurangarira munhu wamwari even pamaaccident chaiwo tiri pane ino nyika. Mwari anototadza kuti zvino bhazi rodonha here. Haringadonhika munhu wamwari arimo. Vamwana anotochengeta nekuti munhu wemunhu wamwari. Dzimwe dzimhuri dziri kumira nekuti kune vanhu vamwari vari kurangarirwa. Wadini kuva umwe wevanhu vamwari vacharangaridzwa. Ime good example. Pana chapter 18, Mwari asati aparadza Sodoma neGomora, asati aitonga, akashanyira Abraham, akamuti handingavanziri Abrahama zvatoda kuita. He remembered Abrahama. Mwari anorangarira vanhu vamwari vanobata vachirangarira zita rake, vanomuparidza shoko rake, vanodzidzisa vanhu, vanoenda neshoko vachidzidzisa, vanoita zvakanaka, and God shall remember his people. Vanhiva vacharekodwa mubook of remembrance. Famba munoma. Daniel chapter 9 ijambe. Daniel chapter 7 verse 9 na verse 10 ijambe munhu wamwari inongobudisa pachena kuti God himself shall preside over a judgment iyoyo ngirozi chief minister. Indai munhu wamwari ko pane gweta here rinenge riripo. Ndiani Revelation chapter 3 verse number 5. Inoti kudi munoma. Hapana mhosva dzichatongwa vanhu vamwari pasina gweta rinomiririra.
Unokunda uchapeke zwasa hizo zonguo chena. Anokunda uchapeke zwasa hizo zonguo chena. Anika tongo zimi zitarake pambele upenyu. Anika tongo zimi zitarake mbukuro upenyu. Icha pupura zitarake pambele upenyu. Icha pupura zitarake pambele pa baba wangu. Na pambele pa watu mabila. Na pambele pa watu mabila. Baba waka ganapati gano chino baka moto. Sika sisi watu mabari pa wachi minister. Jesa anotio as the lawyer who is an advocate. Nicha shika ipapo. Do pupura zita. Mari gavo ngwe uri kwa uri mnuwa mwari. Uri kuna ngori kukadoma. Uri kuna ngori kukwekwe. Uri kuna ngori kublawayo. Uri UK, uri ku France. Uri ku Australia. Manguwa ino pa shokorino. Rekuti mwari gavo ngwe. Tine gweta. Gweta ino zi Jesu Christu. He is a lawyer and advocate. And a high priest for that matter. Ano reverera. Wakako kukato kufira. Hakuna kutaza kwa wakaita. Kwa kutu unoruna mila. Unofana kuzotonge warufu. Tine kweta, but provided wale urura ne kuzichema pamberi pa mwari na Jesu Kristu nero parake pazwara nasi, mukupeza munu wa mwari mukupeza pane ma judgments alipo Jesu asatauya judgment iliko, ilipana shakaza kwa chapter 14, verse 6 na 7 shikazi, na mata iye wakasika denga nenyika ne kutinguwa yake kutonga ya shika hii ndiyo judgment ilikuenda pazwara nasi kutawa na Jesu kuti nichapupura zita rake nichamureverera pamberi pa baba ari sa high priest ari kweta saka pazwara nasi watadza nehoni kana kuti watadza nekusaziva we have got a high priest anonzi Jesu Kristu ari kureverera ari munzvimbo tsvene inonzi investigative judgment in judgment inoitiwa apo Jesu asatauya judgment inoitwa Jesu asatauya. Ndoya takatarisana nayo mazita ari kupinda pazwara nasi Jesu achireverera vamwe vacho vatobvirika nakureverera Jesu akakoti aiwa mari neropa rangu rakaenda pamuchinjikwa itirai nyasha vane zuro zviri kuChina neropa rangu rakaenda pamuchinjikwa itirai nyasha vari kuHarare kumbare kuZimbabwe nekuda kweropa rangu rakaenda pamuchinjikwa itirai nyasha United States of America isu chete tisu toga tingaramba nyasha idzi asi Jesu aripo. Wana wa mwari kuna rutongo. Investigative judgment. Hapana chataka ita chapukunyuka. Mazita yese hari kupinda. With terrible executiveness. And etiriku garwadari. Every day. Tisipo. Zita rangori kata ugwa usipo. Ungapinda yari mpugu rope. Ungapinda yari mpugu ya remembrance. Kana utuchavere mpa pakati pebamwe. Wachafu. Rune rutongo rukitika. Chesa satayo kuchipiri. Kaza chene chenza Jesu pacha yake chipiri achitora watsene achaenda nawo kudenga ondogara nawo kune rutongo rwemillennium nonzizo watsene vachatonga nengirozi ngirozi ndo dzaitonga nababa pana Daniel chapter 7 zichitonga nababa Jesu ari advocate but kana taa kudenga tisu tichatonga nengirozi nababa na Jesu Kristu then kozoita executive judgment iyo ichaparadzwa Satan pakupera kwe 1000 years. Pani chizizo chino tewera. Ndozi mefungwa zirenge zipo. Kwa kananga judgment. Ino do tera. Ino do batera mu second coming. Tino tongerwa. Totongerwei. Takaita zakanaka ere. Tiponese mu second coming. Takaita zakaipa ere. Tife mu second coming. Kana takaita zakanaka. Tino muka mu second coming. Mwari udenga ati komborele. Waka gara ipapo. Zizere mdikani. Neku zivunza waka gara ipapo. Kandidiri kurara mirei. Natokwe gura. Asa ndina chanda kanaka chanda itira mwari. Andikwani sikura ngarirwa. Nichiri mudiki. Chii chanda itira mwari. Nichiri mid-to age. Chii chanda itira mwari. Ah, mazu wangu na hutu wa retire. Chii chanda itira mwari. Ndane wa zukuru. Chii chanda itira mwari. Maranga gara redari nengiro zake. Oti, ah, ngatira ngarire baba. Ngatira ngarire ya maya. Kune rutongo mdikani. Rutongo. Tatende na uti document. Icha chanswa pa rutongoro. Mitemo ine gumi. Ndo icha chandiswa. Standard. Ineke constitution. Ineke chandiswa. Na mwari mpune. Jesu ari advocate. Ngiroz ari ma witnesses. Mwari udenga ukombo lele. Agitresha kanaka. Mwana ume kwa hali. Ndiruda kuna matira mdikani. Chimbosia za unaita. Ndikuna matira ulipa ulipapo. Na kutu kuna rutongoro ulipo. Siriku ila nyika. Siriku terza kuti nyika ino. Haigari ne kusinga peri. Ine murizi. Ene murizi. Akuda kupeta. Ne kupeza history. Ye planet earth. Murizi ndi mwari baba. Akasika denga nenyika. Kati na matei. Baba wakudenga. Sitare nyika hari na matori kuzwe mpasirino.
imi mwari kunze kwenya kuna chakaitwa. Tinofara mwari nekuti muri very serious nenyaya judgment. Vanhu vakafa panguva dzakasiyana siyana asi hatina kumbonzwa kuti chigaro chenyu chakadzika mukagara. Tanzwa chigaro chenyu chichitsanangurwa kuti paibuda rwizi rwemoto pachigaro. Madzika kuti mwari mukabata bhuku mumene dzorutongo mukatanga kudzivhura mukatonga vakafa nevapenyu zvavakaita zvakanaka nezvakaipa zvavakafunga nezvavasina kufunga zvavaifanira kuita nezvavasina kuita zvavakaita nezvavakaita. Tikanzwisisa mwari kuti dai risiri ropa raJesu hapana ipukunyuka pamutongoi hapana ipukunyuka pajudgment iyi asi mbiri kuna Jesu gwayana rakabaya pamuchinjikwa. Anoti ndiripo semureverei advocate ndiripo sa high priest ropa rangu rakaerera kuti muchenurwe. Mwari chiko chatingatadza chedu kukugamuchirai nekukunamatai tipukunyuke parutongo rwerufu tipinde mubhuku dzoupenyu tipinde book of remembrance. Komborerai babavo komborerai mayavo komborerai sisavo komborerai mukoma vasisina hope komborerai mhuri yenyu yeplanet earth mumwe namumwe ari kwaari vakomborerai mwari vaitire zvakanaka musavapfuura tenzi zita renyu rinamatwe rikudzwe nekusingaperi amen.